masvika nhamba yandoda takagumira nezuro takaguma tichitaura kuti isusu pandakataura ndakati inini vanhukadzi munovictimizwa nekuda kweculture. Vanhukadzi vekare vava nesystem yekungopomerwa mhosva dzisiri dzavo. Vakasanakirwa vainzi mahure kana kuti vane mweya tsvina. Vamwe vaitonzwa nemadhimoni. Vati vamwana zvamuri kuita ini handisi kunakirwa, vaikonzwa nemadhimoni. Vane midzimu o vane chichichi. Thank God kwakazoita marights, vakazotanga vhota kunana 1927 uko mamwe marights ari kuramba chiuya iko zvino chero divorce, vakadzi vakubvumidzwa kuramba varume very soon vanenge vakubvumidzwa kuhura. Vamwe vakubvumidzwa kuti kuenda kunohura kana mwahura. Saka nawaenda kudza ende kuti kudhara munhukadzi aisava nemvumo yokutaura kuti zvinhu hazvisi kunakidza izvo, but iko zvino thank God maakukwanisa kuzvitaura. But mutauriro wacho unofanirwa kuva uri right wekuti vamwe venyu munouraya confidence yemapartners enyu zvokuti hazvifi zvakazofamba mukati umu. Regai mbokudzai secret vanhukadzi about men, right? Varume vasati vauya posi pana payo. Kune imwe mibvunzo yamunobvunzwa nesu varume, so we ask you mimwe mibvunzo. It's not like we want to know. And it's not like if you don't tell us tinofara. But imwe mibvunzo yachona iri dangerous kwatiri isusu vabvunzi vacho. Mibvunzo yatinokubvunzai yachona imwe yacho haide answer, but ukaramba tipindura futi tinosara tichitatova worse. Let me tell you vanhukadzi, chimwe chokwadi chamunotaura chinotivhiringidza vanhukadzi. Vanhurume toita sange tofarira chokwadi, ndiudze chokwadi, ndoda munhu anondiudza chokwadi. Chimwe chokwadi chinotikuvadza isusu vanhurume. Vanhurume vanokuvadzwa nechokwadi, right? Hapano ipauya murume aita zvakamba, ende vanhurume tinofunga kuti munhukadzi wese anoshandisa one manual. Ndambotaura kuti vanhukadzi vakasiyana. Vanhukadzi vakafanana nemota. Kune dziPeugeot, kune dzinonzi Peugeot dze, kune ma 120y, kune vanhukadzi maFerrari, kune vanhukadzi maHammer, kune vanhukadzi sendichidero engine dzavo dzakatosiyana. Engine dzevanhukadzi vakasiyana. Saka iwe kana ukambodrive Ferrari ka within 2 seconds ikapinda mugiya ikati yalwisa motoni. Mercedes kuda inonzi chi, kuda inonzi chi, Benz yavo yamisa. Kana ukamboidrive last week, rega kwasuma kuti wauri kusangana nice iBenz. Vanhukadzi vanoita singazivi, but pane chinhu one chavanoziva. Vanhukadzi vanoziva chinhu one zvinovanakidza. Yes, it doesn't matter nemadegree mangani, it doesn't matter kuti wakangwara sei, but pane chinhu one chanofanirwa kubvunza nyangwe nemasters. Let me tell you, uchidana nemunhu ari grade 6 pamdzidzo handisira age pandzidzo, chinhu chimwe chanofanirwa kuziva kuti anokuziva kwokukunda zvinhu zvinomunakidza. Vanhurume tikadzidza tine problem. Takazvidzidza kupsychology, takazvidzidza copy, takazvidzidza hands. Are you looking good? Are you taken? Asking for myself. And this taken. Don't block me. Royal Linda, don't block it. Chikublockere. You are to Brazil kweso. I'm not taken. Ndiri kusai bandonetsa. Unoona mademands angu maybe mademands angu. Inini I don't advise vanhu kudana neni. Donetsa ndiri too demanding. Asi zvandoziya ndovhunza. Benzi vhunza rakanaka. Listen guys, takangwara hazvina basa tokaitisa vangani wakatundisa vangani. Kanishandisa mavara ari chika kutundisa. Hazvina basa tokambotundisa 30. Hazvina basa tokavhura vangani. Chinhu chimwe chanofanirwa kudzidza kuziya chako mundiregerero ndambozora muromo wangu. Handidi malips anotsemuka. Sorry kana ndikaita senge ndakuita senge vana we handisi, but handidi muromo wangu utele. Yeah. Inzwaika vanhurume. It doesn't matter what wakadzidza sei. Nyangwe wakadzidza sei, nyangwe wakaita bonde
career yebonde kuita degree masters yebonde pane chinhu 1 chaunofanirwa kungoziva zvimwe zvese ungagesa but chinhu 1 chaunokundiwa nemukadzi kuziva especially wauri kurara naye panguva iyoyo zvinhu zvinomusipaka and akati anosipakwa nezvinhu zviri stupid usamuseka because body ndeyake iyi zvasiyana neexam yekuti unakati 7 times 2 ndi 24 iwoti no kwaari inenge itori correct answer ndikati 1 plus 1 ndi 11 kwandiri ndine justification yangu yokuti 1 plus 1 ndi 11 ndikatora 1 ndikamisa apa ndikatora 1 ndikamisa apa ndi 11 kwandiri zvinoshanda munhukadzi akati ndinonakidzwa nekubatwa pahuro apa uchindidai zvekuti wakarara nevanhu 65 1 million vasinganzamwe kana kando zvinomiti ita izvozvo ndozvari ndeyake muviri ndewake ndo patine mistake ipapo aiwa ndakambonakidzwa nanenge akambondinakidza nchidai so aiwa kana usingadyi yes muudze mareasons ako ekudya but usada kumumanikidza kuti iye achinakidzwa nokudyiwa achifarira kuti uchimuita negumbo nokuti unosema kudya atokudza zvanomunakidza anofarira kudyiwa iwe kana usingadyi apologize worega kumufosa kuti anakidzwe ndo patinonyeberwa ipapo ndo patonyeberwa manje zvavanozoita manje vanoti block hapana chinhu chakaipa sokunyeberwa ugofamba uchifunga kuti yes grace jimagaya hapana chinhu chakaipa sokuti unyeberwe upenyu hwako hwese yeah, women can do that chinoita kuti anokunyebera first day oti my way saka each time atova forced kurarama nema each time ukaita zvawaita zvakamboti zvinonakidza last week akusvika kuti unozombata achati zvinomunakidza therefore relationship yenyu anomboshinga 5 6 years 7 years oti no ndakuhurira munhu iwe uchingoramba uchibaya mabhatani nekutanga uchifungwa ndo zvinoitika so ndatinini bonde jeni haingotangi jeni kana uchita jeni unotanga kufunga ndichaenda kuharare nemande nei kana wakati uchaenda kuharare ka right unaenda harare good kuenda harare kwakanaka but uchaenda nei bonde unofanirwa rofa vanhu vanofanira bonde hariplaniwe kusaplana bonde if you're planning failing to plan is planning to fail ukaona usingaplane bonde you're planning kurifoira pane iwe unoda kungoita zvinhu zviri official unoda kungo-officializa zvinhu zvisiri official zvayandikudzei guys risingaplaniwe nderemurume aremurume hariplaniwe haremurume vanhukadzi mira ndikudzei guys hameno kana ndiri right ndichafananidza bonde nemechisa stick yemechisa nenzeve right stick yemechisa inopinda munzeve umanditi mupinzi westick yemechisa ndiye anoziva kuti handisi kujo stick yemechisa inorwadza ukaipinza munzeve zvina ati pane paunofanirwa kupinza napo munzeve imomo uona munhu achidao paukazvibaya by mistake iwe nyakuzvibaya wacho nestick yemechisa ukati unozvikuvadza ndiwe adjust wega good example yandiri kupa iyi ndinongozama kuita zvepsychology twende zvandakadzidza zvepsychology shoma but ndoda ngoti nditi ndinofunga kuti even bonde rakafanana nestick yemechisa nenzeve why am I saying this dzimwe nguva nzeve inogona kunakidzwa nokudai mambo zvinoti ukadai so munzeve mako so dzimwe nguva uchinzwa unotinzwa mamuchinakidza ukadai so nestick yemechisa ukadai so necotton bud ukadai so gokora charo kana rachisvika pamwe munhu anogona ndo zvakaita vanhukadzi zviri kunzeve kana nzeve ine ronda mukati ukada shandisa stick yemechisa uchazvidzimbira ronda zvoda muridzi wenzeve manje kuti akodze iwe ndio muridzi wenzeve ukadai no stick yemechisa haiti zvaka something chiri soft dzimwe nguva mwanoisa so mate iye ndiye muridzi anoziva kuti panoda mate because makaomarara kana kuti panoda mafuta vamwe vanoisa cooking oil nzeve ndeyako muridzi wenzeve ndiye anofanirwa kubvunzwa bonde ndo zvarakaita bvunza muridzi waro nyakupindiwa ndiye anofanirwa kudecide kuti ichapinda sei iwe uri mupindi ndiwe unofanirwa kuziva kuti bako rarupinda vanhu vazhinji ndopa example futi yemhuka dzesango unoziva nyoka kana ichipinda mumwena
nyoka dzese dzinopinda mumwena dzine technique haipinde zvongonoti ntu vanhu vanozhinji vanofunga nyoka inosvika chingoti mwena hobo kana mwena wakatarisa mudenga wakaita gomba so nyoka haipinde sezvozvo nyoka inopinda so ichitotena nyoka because yakareba ikapinda ichipinda mwena inogurwa nebhemba nyoka inopinda yakatena like this try kunobata nyoka ichipinda mwena woni marumirwa wanoita kuti hendruma nemuswe vanhu vanofunga varumwa nemuswe no nyoka inotena yodzosa musoro pamukova musoro wenyoka upinde mumwena kana ichitiza predator nyoka kana ichipinda mumwena ichitiza predator kana ichipinda mumwena for zvayafambira hayo yes but kana ichitiza predator nyoka ichipinda mumwena inopinda yakabhenda inogona kupinza huro so yorigla ichipinda muviri wese muso uchitevera but musoro unenge uchingori padhuze nemuromo ipopa zvokuti ukada kunoibata kuda inoka kumusoro wabhebi no chachipinda ipopa chapinda musoro ungopinda kadai itechnique dzisingaziye ndo dzinopinda musoro chete munhu uya nebhemba achibhemba dzinoziya mazibhigi snake aya mukada kuataka uchifunga kuti yapinda mumwena arika ndigure kumashure inenge iri pamukova ipo uchida kunogura waruma wafa technique chimwe nechimwe chinopinda chinofanirwa kupinda chine technique otherwise nyangwe muchitoro chaimo kune madhoo anovhurika by auto ndokupa example kune madhoo anovhurika auto ukamira apa ravhurika mamwe akanzi push mamwe akanzi pull ndo zvakaita vakadzi vakafa nemadhoo the same dhoo iroro riri kuvhurika richiti ukarivinga kusina magetsi muso unopinda uda kupinda nedhoo iroro kusina magetsi ukamira apo unomira the whole day risina kuvhurika. What am I trying to say? Mukadzi yo wakamboti anoti ndanakidzwa nasi ndanakidzwa hazviri kuti mangwana ndo zvanenge ukaona mulife make musina magetsi une chikwereti cherent aswera akaboekana atukwa namai vake atukirwa mwana wake ari kugwara akafirwa usaexpecta kuti nokuti kushaikwa kwemagetsi musi hakuna magetsi dhoo rinoshandisa magetsi rodo rine two options you either gonna push or pull saka unofanirwa kustada dhoo rakoti okay kana kusina magetsi topinda semba otherwise kangojara kuti andikupinda magetsi anogara aripo musi anodhinguka musiyo hakuryiwe rinopisa ndo zvakaita vanhukadzi venyu vanhurume ijeni nemwewo vanhurume vanhukadzi dzidzai. The good thing about vanhukadzi mune good advantage vanhurume tinongori ne one exit munhurume ari easy munhurume ukangotambira ikoko kuregion iyoyo haunomuwana chete ende zvichena zvikabuda you can't fake it murume hafeki unenge wakatarirepi unotomirira kuti zvitange zvabuda uzati vaita vaita bho zvino munhukadzi ka vanotonakirwa zvakasiyana zvaangofana nesitike nzeve yandaichireva nzeve inonakirwa macha anakirwa nayo kune mukadzi vanonakirwa nengodai fesi achitonakirwa nayo achitonakirwa kutoti auya koya vamwe vanoita kupfachuka mvura kuti pfa kana asina kuti pacho mvura anaunakirwa koya vamwe vanongonyorova anakidza saka iwe ziva nzeve yako kuti nzeve yako akaita se but it's a journey haungotangi nokuti mai mwana ndauya buruguripi boom andapedza program repe maisa program mtambonotsvaka huni it's a journey. Tombo kubuta example yedhoo ndimai mwana ava vari auto panongokuona muchangotanga kubva kuhani munhu kungokuona love ichiri kupisa kungokuona mai mwana vafara kungokuona mai mwana vafara vati vabho kungonoisa musoro apa vatonakiwa right ndimai mwana same mai mwana ivavo one day magetsi apo idhoka iri iauto ntovati auto maya tombati a this mom ntovati auto iautomatic a madam a tovati madam a varipo vari happy but magetsi aenda kariba chakotoka haana kuenda mumba menyu kuti wavatsamwisa no zvaitika zviri mulife mavo chamucha mahormones avo chavatochinja kana magetsi aenda kariba tiri kuti magetsi aenda kariba kurati mahormones amai mwana achinja asi it's the same mai mwana kana dhoo iri risingavhurike nokuti magetsi hapo because rine sensor nhasi sensor yakablokewa hamena aita musikanzwa asvika abloka sensor saka dhoo harisi kuvhurika
iwewe manje wakasvika pepa ukazoona kuti all right ndo harisi kuvhurika, unoenda unoritarisa, usati akanongoripusha, tarisa wacho rinovhurika richienda kupi. Bhozi ukapusha kusaidi kwarakaenda kumadziro rinoramba kuvhurika. Tsvaka pane handle, rine handle harina. Tsvaka panopushika, ukanopusha pasiri ipo dhoiroro nyangwe richivhurika harivhuriki. Saka wotarisa panopushika kuti ukapusha rinoda kupuliwa unosvera futi repanze. Saka zvinhu zvakawanda anoona tatiwa nezvinhu 4 zvinogona kutadzisa kuti munhu anakiwe. Ndo kuti rivhurike rinoda kupushiwa kana kupuliwa. One, okay, again good. Do you really forget magetsi anofanirwa kunge aripo. Right, tawana magetsi asipo. Rofanirwa kupuliwa kana kupushiwa. Watraya zvese, but uri kutraya ku right side kwarakaguma. Kune hinge kwacho ndo kwari kutraya. Kune hinge. Saka wakapusha kune hinge, nyangwe uchigona kupusha sei, ariti kusvika wavhuna mudhuri. Saka iwe wafanirwa kutsvaka kuti wapusha kuri right. So tine zvinhu 4 pana zvinodiwa pamukadzi. Right? Wazvona magetsi apo mukadzi uyu ndoda zveromance, anoda tombotanga tombopuwa maflowers. Ende kamupuwa maflowers anotanga awe nhasi hakusikuita. Anofanira kutanga amboenda out naye. Naye mwana gezai timbonodya out. Ndo jene yandanchireva iyo. Magetsi ako nhasi, magetsi ako. Noti magetsi agara ariko. Potodiwa panapa imwe technique kuti handeichi timbopusha do. Uri kupusha here kana kupula. Kana wadecide kupusha. Pusha kunogona kuri kuti all right. Kana kuri kupula unogona enda kubuda mwana ndodzoka manje. Usvika unotenga maruva. Uri kupula. Kana kuri kupusha mwana atimbopinda mutown. You know what? Nasa atisi kubika kumba. Hande timbonodya out. Ndo kuvhura door risina magetsi. Rinosivhurika zvaro but nhasi rinoda magetsi. Ane magetsi apo. Unonzwa? Chirega ndimbokuitiradza imistake inoitwa nesu varume. Magetsi aenda. Tamira harisi kuvhurika. Chibhakara pusha dori, pusha rakanzi pool, pusha. Iro dora vane macrack ndere glass. Pusha dori. Rane macracks crack. Paunozo discovered, oh, I should be pulling waburaya door. Kurati kana rafa so even magetsi akacho chidzoka manje. Waburaya relationship yako. Magetsi nyangwa akachidzoka manje. Harishashandi wari buraya. Wapusha uchirova pane sensor payo. Ndo zvimwe zvatoita ma relationships edu. Mai mana havasi mood. Isitasvika tavaita zvokumanikidza. Enda manikidza kwacho tikumanikidza chituka. Saka wambohura. Uri ndinyima nokuti uri hure. Unondinyima nokuti wambopuwa na birida. Uri ndinyima nokuti kwangu waende koko kuchechi. Pasa wambodidi. Handikuona. Kuputsa door. Tiri kupusha door. Risingadi kupushiwa. Rakanzi pull. Tiri kupusha. Zviri kunakidza but. Zviri kunakidza isusuka. But door tiri kurivhuna iro. Automatic door yarazofa manje. Magetsi achidzoka apapa harichamushandi door yari. Rotoda vapushi every day. I-relationship. Iwe wasuma kuti nokuti ndakamboanakidza last year. Hanzi chifidzo chikungurisa chiwatwatwata chisize 12 for a long time. Ukaona mazita angu musafunga taro ndicho. Mamwe mazita angu kumwe kubasa kwangu kwandomboenda paFacebook. Nekumwe kubasa kwangu so kwefashion kwandomboenda. So what I'm trying to do, so sometimes tinogona kuyashandisa a technique yakamboshanda before. Just because zvakamboitika before, hazviro zvichaitika again. Dzimwe nguva unogona kushandisa technique yakambonakidza mining. Pachatinogona kuti mining havasi uyo waunaye nhasi. Handiti? And remember, kuti kadora zvinoenda nokuti munhu anokuti kadora zvinoenda nokuti kwaakabva kune zvinhu zvakaita sei. Kadora kanogona even kadora kesize iyi kanogona rizihombe kune vamwe vanhu. Nekuti munhu wese anozvarwa ari virgin. And kana munhu wese ari virgin ari right for anything, even akaka kanomunakidza. Asi akagara angovhubawo nezigobvuwa ndo panozobateme kuti kadora umwe nomwe ane opportunity yokuva right size. Munhu munoti kadora uye akangosangana nemunhu waanotanga naye akatanga nekagunwe kake ikakaka, vanogona kukajaira kagumwe. Dambudziko riripo rokuti munoda kuzoenda mugaraji rakambopakiwa hama mune Mini Cooper. Kana kuti imimi veMini Cooper
maakuda kunopaka mugaraji rebhazi woti uchipinda mugaraji wakugaraji rikuita noise maungiro garaji mune noise muno garaji harina noise wapiwa kamugaraji risiriro vakakuvhura ivavo. That's why nangu chiadvise on that mana nyaya kuroora naika kudhara zvaive right but iko zvino kudhara kuroora namusingazani kwaiva kuri bobos vanhu vese varoora mavhagin. If you overlook nyaya yekuti kwanza zvina basa izvi ndotonoonera mukati vakadzi vakuroorwa mazuva ano mashoma ndingangoti 99% yevanhu vakuroorwa vasiri mavhagin and hauzive kwavakabva and hauzive zvavakasangana nazvo. Ende nokuda kuti vamwe vana vachidika vana ma18-19 vanopinda nemadhara akaita sesu isu vamwe tane experience unonyatsoziva kuti zvinonakidza munhu kudai aita musikanzwa nasekuru tabatwa ari kasmall house tozoti tsekisi dhara rakurera ndicharide ndakunotsvaka wesaizi yangu wandakadzidza naye. It looks fun muchitanga ende tinoita we click tinoswima tinoita kuklika zvese munoclick kana magetsi aripo but chausingaziva kuti experience yaunayei umwe wako haana zvotanga zvinakidza 24 years is marrying a 23-year-old asina experience iwe wakaita experience acho wambodana head teacher headmaster achidouya nemabhuku kunoko vachikubatisa door vachikurova 30 hours memory iyo irimo but hausizati irimo wozvinoroorwa nemunhu weage yako asinawo chaanoziva isi mhosva yake akazvarwa zvakanaka akakurira musunday school anongoziva kuti mudzimai ndichazodzidza musokuroora but panoita mismatch panapo iwewe waroorwa nemunhu asina experience asi kwawakabva kukure ntoona watora munhu arikugara mudhorobha waenda naye kwamazviwa kuzvishavani kunoshandiswa macandles nomuti vaitiverenge boys tiverenge kuswitch iripo aiwa toverenga nemacandle candle kune munhu anoverenga necandle ois shamari ndo zvinotoripo izvozvozvo unotoverenga necandle kunokada kutopasa zviitezvi pasina switch antowana usamublema pafamba ndokuna kwawabva nako ndokunodetermina zvauri kusangana nazvo. Saka isusu manje problem yatinozoita manje ndekudai so tinoasuma kuti experience inabasa zvinabasa chamari gara pasi nemunhu wako mubvunze zvinomunakidza iye. Varume vazhinji vakaita esenge isusu tozvidza toziya hakusi tozvidza toziya tinotoziya but takaputsa chinhu kuziya kwedu hakune malimits haungazivi zvese tinofata wamana ndine experience ndada nevakadzi vanga ni 30 20 24 we know that panhamba vanonyeba vanhu ukanzwa munhu achiti ndakadana ne 10